Cookbeat Productions. Parita shoko, ramba uchidaro, nenguwa yakafanira kunyangwe isina kufanira. Raira tuka, asiranga no moyo murefu, zvikuru nokudzidzisa. Kuparidza chivi muri kuti tondedzerei kwatakabva muri kuti tondedzerei zvivi zvedu hamufewi ereta makorokoto asi muri mbavha imi koni meni taiye akati kuba chesi chitema ndiani ndidairei akati kukona vanhu handitivi ndiani ko ndidairei Mwari wake anomuda, chechi yake anoida, hama zeruendo anoti.
Baba darone Baba rwati sirei Ingava neva rumeva chovari kutiputa timba te wanu wani Neva fundisi Vapes kwa nema meriti